Muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nenyaya dzakasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika panapa ingogara wabaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe nyaya yandadzoka nayo inyaya yakaitika iyo kuGlenview, apo mumwe murume akarohwa nepoto nemudzimai wake nenyaya dzecheating. Nemusi wa7 March 2024, murume anonzi iye Nixon Jemedze ane 50 years dzekuberekwa anogara iye muGlenview 7 akarohwa nemukadzi wake anonzi iye Sandra Ndoyiwa nepoto mumusoro. Murume uyu akafa arohwa nepoto mushure mekunge vatadza kuwirirana ndokutanga kurwa vari mubedroom mavo vachinetserana nyaya dzecheating. Zvisinei, mukadzi akatora a small black pot yerudzi rwekango ndokurova murume wake paguma kana kuti paforehead nayo nekugaro kwayo. Murume ndokudonha ndokumhanyiswa iye kuchipatara cheChamers Private Hospital chiri muGlenora umo akanoadmitwa. Nezuva ramangwana racho Nixon akabva ashaya nekuda kwekuti ainge akuvara zvakaipisisa, ainge atsemuka musoro mushure mekurohwa nemudzimai wake. Muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti ungonyora kuti rest in peace kuna Nixon Jemedze uyo akarohwa nemukadzi wake nepoto akasvika iye pakufa. So muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga nemaonero enyu pamusoro penyaya idzi.